Sipineji nai, sipineji woye. Sipineji woye, sipineji nai. Programu ya Pamuno imba Giroria, Gave Giroria Matibaba. Sipineji woye, CBCB wewe. Askana, kampfekero Kenya akanako kuipa. Asi muchiyapa mapangu no. Murukuda untora murumere. Oh, nasi zvaipaka, asi musuno mairamba kutsiurwa mapfekero enyu. Nai mainana, siyai munhu apfeke zvinomitira. Isingu munhu uyu. Asi dai anga ane murume zvave nani. Manje masinguru anotyisa, anotitorera varume. Saka chitori chitema kakushaya murume. Saka pamunongondiona munenge muchitiona suspect. Vasikana, hazvina kumbonaka mufungi. Hapana panopfungaira pasina moto asikana. Plus makuhwa anosvika munzeve dzangu mga akawandisa. Handingangokufungirai ndisina chandoziva. Kumwe kuchengera kwamunoita madzimai getika. Hakuna mwari mukati. Munotoda kundisoka ine kutsanya mukati zvakanyanyisa. Asikana, mirai ndinyatsokudza chokwadi chimahara. Take it or leave it. Hakuna mukadzi anoputsa imba yomwe munhu. Vakadzi tisu tinozviputsira dzimba tega. Vangani varume vanohura otombotora vamwe vakadzi but vakadzi vachingovemo mumba. Ukaona yaparara kuda kwaMwari asikana. Imba haingoparari zvekumhanya oro kuputswa nemunhu musatombonyepe zvenyu. Aiwaka, madzimai febhika namakutaura muchidaika. Aiwa, takuwirirana manje. Even ininika, I don't believe kuti munhu anoputsa imba yomumwe munhu ka. Kozika, munhu anoda imba yake must fight for it. Imika, haikona kutsigirana zvisina basa. Kana usisadiwe unenge usisadiwe. Don't blame mumwe mukadzi cause mostly ukaona murume ave neserious affair outside. Your room is no longer there. Anenge asisakude. Murume anokuda akahura. He makes sure you don't know it. But ukaona zvaapachena, hazvidi kuudzirwa kana kublema mumwe mukadzi. Ndiri kutokunzwai zvangu. Kungoti hamusati henyu masangana nayo nhamo yacho. Hakuna mwari anoputsa chaanenge atanga ka. Vakadzi ava ihovhurosi yasatanika. Vanopfekwa anytime, any minute. Regai zvangu ndiimbe. Vanhu venyu baba vanongoputsa vega dzimba dzavo. Aikaka, baba chikombera. Mumbori divi ripi chairo. Maataka kuno, muno ataka uko. Chakafukidza dzimba matenga ka. Anything is possible. Small house inogona kuchata vakatoparadzaniswa nerufu. Kutoita real love chaiyo. Uyo. Mukumunzwa zvaari kutaura ka. Asi pane paanyepa here. Ingawani zviri kuitika everyday. Kungoti madzimai mimi hamudi kuudzwa chokwadi. Ndogaro taura wani kumasoo uko. Kuti nguva yataveikai inonzi wapusa. Zvinhu zvese zviri kumhanya ne5G ka speed yeWi-Fi. Kana iro bhaibheri rakatoti kausatendera zuva kuwira wakatsamwa. Manje mimi munopedza wiki rese. Wiki chete, mwedzi baba wasibi. Uchirara ukaibatirira maoko kakunge inodya sadza. Wozonzwa kamwe mangwana kakubararadza. Ndakatorerwa murume iwe uriwe zvako waimudzinga wega mumba. Ichaitiona. Asi munongoziva kuti chisi hachiere musi wacharimwa. Ndezvekudhara izvozvozvo nyika yataakuraramaka haisisina kana chinoera. Ichokwadi ichocho, zvinhu zvachinja so fast. Geti, une panhu 1 pausiri kunatsonzwisisa. Ana bhangu vanonyepa ava. Kana ndapfimbwa ndoramba here iye handiti ndiri singusha. Umwe akatondiudzira fake death certificate achiti mukadzi wake akashayika 3 years ago. Izvo kwani. So ngatisiyanei nekublema mumwe akadzi. Taurai henyu maichikombera. Vakadzi vakawanda takaomerwa kunze uku. Saka ukatonyeperwa zvavharani. Vakadzi vari mudzimbaka, motochangamuka zvenyu nekuti nguva yataveka. Yatove nhange mutange wasara. Nhange mutangi wasara. Sipineji nai, sipineji woye. Sipineji woye, sipineji nai. Programu ya Pamuno